My name is Blessing Masaraure. The following song was recorded at Chitungwiza Church of Christ. We cordially invite you to come and worship with us every Sunday at 9 a.m. God bless you. Judith Chihia. As part of our mission at Chitungwiza Church of Christ, we want to spread the gospel on all social media platforms. Church of Christ. Nguva ino yemangwanani tinoda kutenda Mwari. Mwari wedu ndi Mwari wakanaka. Mwari vanoramba vachitipa nguva. Vanoramba vachitipa mukana wekuti tigone kutaura nawo nguva dzingadai dziri dzose mukati meupenyu. Regai tisangane mukati meshoko raMwari, buku ra 2 Chronicles chapter number 7 verse number 15. Makoronike chipiri chapter number 7 verse number 15. Kana tichinge tasvika ndichaverenga. Zvino meso angu achasvinura, nzeve dzangu dzichateerera ndinzwe munyengetero unoitwa panzvimbo iyi. Ndichadzokorora zvakare. Zvino meso angu achasvinura, nzeve dzangu dzichateerera ndinzwe munyengetero unoitwa panzvimbo iyi. Mwari waropafadze kuverengwa kweshoko ravo
panguva ino yemangwanani. Amen. Upenyu hwatinorarama zuva rimwe nerimwe takatarisa muKristu mumwe nemumwe. Tine dzimwe nguva dzatinoona kuti zvinhu hazvisi kufamba nenzira chaiyo. Tine zvekare dzimwe nguva dzatinoona kuti panapa zvinhu zviri kuendeka nenzira yakanaka. Takatarisa zvimiro zvese izvozvo zviri zviviri zvinotisvitsa pane chimwe chidanho mukati mekunamata kwedu. Takatarisa timu yatiri kufamba nayo iri kuti iyo becoming a Christian after God's own heart, kuva muKristu ari pamwoyo wamwari. Pane vaparidzi vakasiyana siyana vakauya vachizama kuburitsa pachena kuti uve muKristu ari pamwoyo wamwari ndezvipi zvinhu zvaunofanira kunge uchiita, ndeipi nzira yaunofanira kunge uchifamba nayo, ndekupi kwaungaise tariro yako kutenda kwako. Panguva ino yemangwanani ndiri kuda kutaura pamusoro pechidzidzo chiri kuti icho be a prayer warrior. Be a prayer warrior. Gabare kunamata. Handi na vapfuwa zvinoreva kuti gamba rekuita seri. Panguva ino neimwe nzira yamunogona kuona kana kuti yamungagone kufunga, ndiri kuda kuti ucherechedze munhu ari padhuze newe. Wobva wamubvunza iwewe kuti are you a prayer warrior? Vamwe vasina kubvunza saka ndicharamba idzoko rako. Soko ramwari riri kuti iro be a prayer warrior. Hama, panguva ino iyi kuti uve munhu anogara pamunyengetero, kuti uve munhu muKristu anofamba mumunyengetero, ndezvipi zvinhu zvaungagone kuita? Ndava dzimweni nguva muri kunamata henyu mune nguva dzamakaronga semhuri kuti nguva dzakati hatifanire kungomuka tobva taenda tinofanira kutanga tanamata. Mobva mati chikafu chabikwa, moti isusu hatingotangi kudya tisati taita sei tanamata. Kana tichinge takunorara hatigoni kunorara tisina kunamata. Neminamato iyoyo yandataura ayu yekureya woriya. Pamba penyu vamunogara vanokuzivai here muine imwe nzvimbo yamakasarudza imi mega? Vanonyatsoizivawo here yakuti kana iri nzvimbo iyi zuva rega rega ramwari ndinofanira kuenda panzvimbo iyoyo ndichinotaura namwari? Murume watiri kutaura nezvake panapa
kuchera kwako. Anzindanzi kwakuita sei? Kunyenyekera kwako. Vangani vedu vanoti kana vachinge vanyengetera Mwari vanogona kutaura nedzimwe nzira kuti ndanzwa kunyengetera kwako anodzika pazasi munyori pavesi namba 15 yakaverenga Zvikanzi zvino meso angu achasvinura. Ndiani ari kutaura? Zvikanzi zvino meso angu achasvinura. Zvinoreva here kuti Mwari vane vakakodzera? But pane zvinhu, pane kumwe kunyengetera kwatinenge taita pamberi paMwari. Kwekuti kunyengetera ikoko. Kono ita kuti mwari vateerere. Zvikanzi zvino meso angu achasvinura. Ipapo ndichanzwa kunyengetera panzvimbo iyi. First Kings chapter number 9. Madzima mambo yekutanga chapter number 9. Ndichaverenga kubva pa verse number 1 kusvika verse number 7. Zvino Solomoni wakati apedza kuvaka imba yaJehovha neimba yamambo nezvose Solomoni zvaakanga achida kuita. Jehovha akazviratidza kuna Solomoni rwechipiri sezvaakazviratidza kwaari paGibeon. Jehovha akati kwaari, ndakanzwa kunyengetera kwako nokukumbira kwako kwawakaita pamberi pangu. Ndakatsaura imba iyi yawakavaka kuti ndiise zita rangupo nokusingaperi. Meso angu nomwoyo wangu zvichavapo nguva dzose. Kana uri iwe, kana ukafamba pamberi pangu sababa vako David, nomwoyo usinganyengeri nokururama, ukaita zvose zvandakakurayira, ukachengeta zvandakatema nezvandakatonga, ipapo ini ndichasimbisa chigaro chako cheushe pakati paIsraeri nokusingaperi. Sezvandakapikira baba vako David ndichiti, haungashayiwi munhu uchanogara pachigaro cheushe chaIsraeri. Asi kana mukatsauka pakunditevera imi kana vana venyu, mukasachengeta mirayiro yangu nezvandakatema zvandakaisa pamberi penyu, asi mukandoshumira vamwe vamwari mukanamata kwavari, ipapo ndichaparadza Israeri panyika yandakavapa neimba iyi yandakazvitsaurira zita rangu. Ndichairasira kure ndirege kuiona. VaIsraeri vatsava shumo nechisepo pakati pavanhu vose. Mwari panozvitaridza kuna Solomoni. Zvikanzi kana uri iwe Solomoni, ndakanzwa kunyengetera kwako. Chii chakapa Solomoni
tarisa kuna ari padhuze nawo muti ichi chii chinokupawo kuti unyengetere. Nhasi uno uyu chii chinokupai kuti munyengetere? Idambudziko here ramunenge masangana naro? Ndora munozove a prayer warrior nekuda kwekuti masangana nedambudziko iroro. Mafaro here ramunenge masangana nawo anoita kuti muzonyengetera pamberi paMwari? Luke chapter number 6, wanamboverenga uye. Jesu aive nenzvimbo yaaienda kundonyengetera kunyange akanga ari Mwari. Anzi aienda mugomo ondonyengetera, aienda mubindu reGetsemani achindonyengetera kuna Mwari. Isu semaKristu tine nzvimbo here yatakasarudza yekuti tichaenda tichinonyengetera kuna Mwari? Are we comfortable nedzimba dzedu nenzvimbo yatinogara kuti nzvimbo iyoyo tichagara imomo tichinyengetera? Vanhu vairi vanenge vatatu vandakaona vaibva kumba kwavo vachiuya panapa kuti ndakuenda kunonyengetera kuimba yaMwari. Regai ndimbobuda mukati memba yangu ndimboenda kunotaura naMwari. Vangani vanozvinzwa vari kwavari vasina zvavari kuita vati ndasarudza nzvimbo iyi imba yaMwari ndikaenda kuimba yaMwari? Mwari vachanzwa kunyengetera kwangu. Tuya here zuva ranhasi kuzonyengetera panzvimbo ino? Solomon akati apedza zvese kuvaka imba yaMwari, Mwari wobva vati ndatsaura nzvimbo iyi, ndatsaura imba iyi kuti ndisateerera kana iri minyengetero inoitwamo, ndichaisvinurira. Ndava nzvimbo iyoyi ndaitsaura kuti ive yangu, neniwo wacho ndichagara imomo. Ndava kana tiri mukati medzimba dzedu tinenge takagarisika hedu, vangani vanopfugama umba kwavachitaura naMwari? Vangani mobva vataiwa andisina kunamata ndakagara pasofa randinosigara mazuva ese? Andisi kuda nhasi kuti kana muri mumba ndane nguva ndichinamata ndakamira, asi ndoda kumboshandisa mabvi angu kutaura naMwari.
kuti ndive munhu anotaura namwari wekuti mwari vanosvinurira munyengetero yandinenge ndichipa kwavanhu. Wangani vedu hama, kana paine chinhu chandakaona mukati mesangano raKristu gama kutaura namwari, aambobvunza patinoona kuti anorwadza here mabvu ako, aambobvunza kuti anodini, anorwadza here. Be a prayer warrior. Jesu paienda mugomo, aiwa imbora ngarirai gomo ramunoziva, marirangariro kuti aienda mugomo imomo aienda zvi hanzi aizviwisira pasi otaura kuna mwari, nhasi uno pari kudiwa maKristu vanamai vanowana nguva nemukana wekunyengeterera sangano, pari kudiwa vanamai vanowana nguva nemukana wekunyengeterera mayuthi, pari kuda vana baba vanotsaura nguva yavo yekutaura namwari. Kwete kungonamata minamato yatajaira mazuva ese, asi takazoita kuti mwari vataure kuti ndanzwa kunyengetera ndasvinurira meso angu pamunamato waanamato, nzeve dzangu dzichagara dzakateerera munamato. Kuve muKristu ari pamwoyo wamwari, unogona kuve pamwoyo wamwari kuburikidza nekunyengetera. Nyengetera shemore po, muchisuka muri papi pamuri muchingonyengetera, ndava muchiziva kuti mwari uyu ndiye akandidaidza, saka ndicharamba ndichinyengetera. Chimbutenda nyengetera, hanzi nyengetera, ndava Jesu uyu akadeura ropa rake pamuchinjikwa, wakapika ende zvaakapikira wakatendeka. Paanokuonai muchinyengetera, paanonzwa muchitaura kwaari, iye wakapika kuti zvamazviro kwazvo achava mwana wangu. Kana iye akatisiyira muenzaniso wekunyengetera, weku
sema Kristu, tingatadza se. Kunamata. Gawa tizire. Pese patinengetire. Gawa tizire. Kutikanavari abu. Awandoa Kristu. Nekunamata. Nekunyengetire. Dava kuti sangano, rigone kukura, rigone kuyenda mberi, rino yenda ne minamato. Rino famba ne kubatana, kubatana kwacho kuno uya ne munyamato. Zinga itika sei, kana munamato pasina. Ndiani acha initiate kuti ngative isangano repachitungwiza. Sangano rinozikanwa nekunama. Apana zvinhu zvinogona kuenda mberi. Zinete kuita nekunamata zvisingadi munamato wacho. Hapana zvinoenda mberi. Zinete kuita nekunamata zvisingadi munamato wacho. Tingataure hedu kuti aiwa ini ndinonamata. Ini ndinoenda kuchechi, asika na mutiuya, kana titienda, pasi na munamato. Hatina zvatiri kuita. Ja, waripo, mukatime sangano, wanamai, wekuti, pari kunzi pamu sangano. Wakanzi tina matire yondo lati. Chachaya pano. Awase prayer warrior. Hawana nguva yekunamata kunamari. Baba chaiwu. Wakanzi tina matire. Vesangano ra Kristu. Pane chiri kudini? Pane zviri kushota. Be a prayer one. Zvinoda kuzipa nguva yekunamata kunamata. Zvinoda kuzipa nguva yekutaura namata. Verse number 2, ya First Kings chapter 9. Jehovah akazviratidza kuna Solomon wechipiri sezva akazviratidza kwaari paGibeon. Kana tichinge tafamba neminamato, tafamba nekunyengetera. Mwari sekuzvitaridza kwavakaita pakutanga muupenyu hwedu. Vanoramba vachingozviratidza nenzira imwe chete iyo. Munamato. I access yekuti tigone kusvika kunamato. Yekuti tigone kutaura namwari. Tingataura sei naye kana tisina namato. Vanotaurwa vaye vachinzi magamba ekutenda. Waingotenda chete.
situation yakanaka akanga achitaura namwari ndava parino totanga rino toti munyika yeuzi maine nemurume wainzi Job murume uyu waizikanwa nezvinhu zvaaizikanwa nazvo zvinotaurwa wakanga akarurama waitya mwari achinzvenga zvakaipa mwari vane nguva nemukana wekuti vanofamba zvavo panyika pano zvatisingagone kuona vachitsvaga vanotaura namwari pamwe pavanopfuura nepenyu vanosvika makarara nguva dzose hama zviri kuda kuti titaure namwari zviri kuda kuti tinyengetere kuna mwari ndekuti mwari uyu haasi mwari wekuti kana tonyengetera haarege kunzwa zvatinonyengetera John chapter number 10. John chapter number 10, verse number 9. Dini mukowa, kana munhu apinda neni uchaponeswa. Uchapinda uchabuda uchawana mafuro. Jesu ari kuti ndini mukova anenge achida kupinda mukuponeswa achauya kuburikidza neni. Varipo vanonamata minyengetero yekuti inosiyiwa chakaita sei aisvike kwaine chida kwe choramba chiri kuti chichadonha here kana charamba chiripo here hazvina anodi anoziva asi Jesu ari kuti ndini mukova uchapinda neni uchawana ruponeso patinonyengetera ngatinyengeterei kuna mwari asi toziva kuti najesu ndiye mukova handigone kupinda munomuka handisina kuvhura dhoo ndoritanga ndabata dhoo racho ndoridii ndorivhura ndigone kupinda inotora mumwe nemumwe kuve mukristu ari pamwoyo wamwari mhuri yenyu munoinyengeterera kusvika pano sangano muri kumba kwenyu munorinyengetererawo kusvika pano hama mangwanani ano kuti muve mukristu ari pamwoyo wamwari kuti muve mukristu anogara pana mwari zvinoda kuzvipa nguva nemukana wekunyengetera zvinoda kuzvipa nguva nemukana wekutaura namwari zvichida pamwe taatitaura namwari asi tisinganyatsokusvika pachiyero icho mwari vanoda inguva nemukana wekuti tigone kuzvisarudzira nzvimbo yandinotaura namwari zvakanaka kuzvipa nguva yekuti ndirambe ndichitaura namwari mangwanani ano chinyorwa chandaverenga
vakoronike vechipiri chapter number 7 verse number 15 chati icho zvino meso angu achasvinura nzeve dzangu dzichateerera ndinzwe munyengetero unoitwa panzvimbo iyi mwari vari kunzi pamunonyengetera meso angu achasvinura nzeve dzavo dzichateerera kuti vanzwe munyengetero unoitwa panzvimbo yamunenge masarudza wedha mazvisarudzira nzvimbo kumba kwenyu yekuti zuva rimwe nerimwe mutaure namwari hama zvakanaka tinyengeterere mhuri dzedu zvakanaka tinyengeterere sangano zvakanaka tinyengeterere nyika zvakanaka tinyengeterere mabasa edu zvakanaka mangwanani anu tinyengeterere dzimba dzedu zvakanaka mangwanani anu tinyengeterere vari kutsvaga mabasa kuti vawane nekuti mwari vanoteerera mwari vanonzwa ende mwari vanopindura havarambi vakanyarara isu vanhu tinogona kusapindura tinogona kusateerera zvingataurwe nemumwe asi kana vari mwari mwari wedu ndimwari wakanaka ndimwari vanonzwa ndimwari vanoteerera ndimwari vanopindura munyengetero mangwanani anu sechechi zviri kuda kuti titaure namwari zviri kuda kuti tinyengetere kuna mwari kuti umwe chete urambe uripo tirambe tichifamba sesangano rinozivikanwa kuti iro ndera Kristu zvinoitwa chete nemunamato Yeah.
rakati iro ungasangana nematambudziko nyengetera Ishe unokunzwa ungasangana nenhamo panyika ukanyengetera unokunda nyengetera pakuidzwa wazhinji kana tichinge tasangana nekuidzwa tinotadza kunyengetera asi muimbi ari kuti nyengetera pakuidzwa ukanyengetera unokunda Jesu akamboidzwa asi akakunda nekunyengetera nesu tingatadza sei kukunda hanzi nyengetera vimba nashe patinenge tiri kunyengetera tinenge tichivimba nashe hanzi nekuti simba rake igu harina chimwe chingarikunda ama mangwanani ano zvakanaka kuzvipa nguva nemukana wekutaura namwana zvakanaka kunyengeterera sangano zvakanaka kunyengeterera muri zvakanaka kunyengeterera chaunofungidzira kuti ichi chakanaka mwari watibatsire mwari watiitire zvakanaka muzita raIshe wedu Jesu Kristu ari muponesi wedu amen. If you have any questions or if you want to come and join us at Chitungwiza Church of Christ, makasununguka kutibata pa number dzinoti 0774-347-122. Kana pane dzimwe number dzinoti 0772-859-945. My name is Judith Chia and I hope you have benefited from this recording. Chitungwiza Church of Christ.